ndiwe ere mwakati timusungira ndokubvongo chagani wambukana wanyu wokutaure chimangariro chenyu chomwakaita kudare pamusoro changamiri pamusoro magurukota esari pano ndotwabero chimangaro chandakaita ndakamangara ndimaini ndikwendiri ndimai pamwe pacho ndozogona kuita ndeboso pareboso pamwe pacho harogona kuzondipinzawo pakashata ngenyaya yengozi ngenyaya yekushupika pamwe pacho mainini aya akakumbira madhays arwara atetawo mainini wanga uri mukadzi wabamunini mukadzi waAron Beri ari mukadzi waAron Beri munhu wanga arambwa pakuti bamunini afa kwakwe kodzokere pamusha pedu baba akambotraya kuti ngaende bhozi ichi ingozi asi zvakashaya basa baba akasvike pakufa even 3 maeka ari pa 18 awo isusu asingaabata asingarimi iyo maini ndo airima ngekutsonga tatakatsonga by that time patakazosvike pakukura kwawo chipepu kazati baba zvai umbotine zvakati ngatipouzwa kuti pakamira sei maini nakaramba akangoshinga achiti hapana chemunorima bhozi atiri kwana seprema zvacho mushure meunga mayafa tadzoka maini akaramba achingodaro achidaro saka mapurisa anga aina baba nedu akandikosera bhozi baba akangofa achiti munhu ngadini ngaaenda wanga akarambwa endi pakatobviswe duro rikapuhwa amatimba even amatimba acho toripo izvizvi madhezi aindikobhadhare mari dzekuzi baba yanyu akasara aine mari baba munini akasara aine mari 40 pounds takandikodzibvisa isusu takadai tikaenda naamatimba tikatibvisa $100 kasi pasare $50 ndoyasara babawo anga akati ana Beri mukandipe mari yangu babawo ati mukandipe mari yangu nechikoro changu mukandipe mari yangu ndinoona zvekuita ngehanzvadzi yangu ndozvizoti yanga yapuhwe duro takaenda kobvisa mainini akasvike pakurwara atita ndopakusindo kwatakaita arwara takaenda takati inini amushashubi namukoma amwe pabumba ari kurwara izvi zvati handikwanisi kuwe mwari zvisinei mwari wakazviti kutonga kwake pakuotora mainini ashaika taita zvese pakuti mubvumo takaningotaurirana kuti mainini aya hazvingaitiba kuti paripo oenda ari suppose kumbovhingaidze tsoka dzaatetawo setsika nemagariro ndakaende kuskuru yame ticha tsika nemagariro avhingaidze tsoka dzawo adzime tsoka dzawo papaine masabhuku anga akamirira mambo kachinga chiwezi vakadaro mambo unozopuhwe feedback papaina nyari mutambara papaina Geoffrey mutambara ndo anga ari and zvese zvakaitika zviya takazvidini ndakazvitepa kuerera kwatakaita takati mainini amuchati bagwe wezi mamuri muna June July hazvingachaitipa kuti pari muri muna gore rino muchipedze gore rino iri achigare pamba nekumunda ega ratatakamboti mainini ayashandisa hazvingaitipa kuti paripo gore rino aApril muchigwe magwere enyu modini mofamba zvotawirirana zvakanaka magwere akasvike pakukohwiwa akarima magwere kam yakoroni kwatanwa paparimwa futi komainini ndizvero zvatakawirirana nazvo kaza ndakazongodai anga atorima ati zvisinai mainini chiri mahwiti yenyu asi muchibvise hwiti musasadini musasarima kaza zvakanaka aipitirira zvakanaka ndichiona hangu ndationa kuti pane anhu ayafurira kwazoti hwiti arima hwiti atokura unosare maundi aya maini muchibvisai maundi enyu ayaya kuraikana azvoti akaramba kudaro then ndakasvike pakuabvisa mamauya aya ndakasvike pakuabvisa bhozi dai denga rakatombonaya pasina kwabva tapadiridza pamwe pacho pasaidi pacho hafu yacho patoti makebheji angu izvi pane kairori auda kutofumba mainini akabva ati ndiri kugraduation takagraduata last week but one babere akabva aenda kotobaya atosima paipa kuti akafunga kuti chaita noise here but noise haipana haitokubatsiri togara chingosvizwa maredho kuti usaise mutemo mumaoko mako
basi mutombo wangu pangwacho you win you lose pangwacho unopesa tomwe wa mujeri. Mainini ndakazondoka kubvunza Mainini ko zvazvipisha iwo akuti ndakazi remind ana sekuru ana sekuru aye kwabereso kuti imba yedu ino imba musha wedu uno wati wekwavhakachira kwapangana ndizvo here because ndakazi remind ana sekuru anga akadhoya mutoni toone chikuti iwo ana sekuru anga achitida kuti taone iyo ndo aifanira kuyekwetiri azaya tiri kudawo zvakati todawo mune zvakati kwete kuti tisitoatsvaka pasina chetinoziya ndomamira daite saka ari mwana naro nhasi munotini ari kurambire pamusha pedu ari kurambire pamunda pedu panoti bere kana mambo anga ari kuzvatsvata kuti munyambe ngawe ataure zvakazvitakazvitaurirana paend pamusoro ndizadzisipawasiri dachiwa sekutaura kwavaita kuti vabva koviga mbuya titange tiri kuharara hatina kukwanisa kuuya nekuda kwemalockdown angakwanisiri kufambika vakatitaura masuku mamwe chete angotaurwa iwaya kuti takati mbuya ndo rekodhingi yanga tichada kuplaya panhundikina paredhiva vachitizvo tati kuti vabva vaenda paripo hazviite regai vagorima magwere vapedza kurima magwere avo april vakohwa vofamba ichi takazouya muna january wegore rinei inini nemhuri yangu nemukoma wangu nabambo mukuru wekwabumba tikauya tese tikati sisi tanga tisipo panzvimbo tanatsoya tizvinzwire temene tiri pagraundi ndizvo here zvamakawirirana takatosangana vari kumaeka kuti makawirirana shuwa here kuti april muchipedza kukohwa muri kuenda vakati handizvozvo chaizvo april ndinonga ndadini ndinonga ndaenda magwere angu achibva ipapa aitobudisa mamwe magwere ainge ari april uya takazonzwa muna may april achingobva kupera muna may ndopakabva vaisa witi handiti vaisa witi kudaro tiri kuhara ndokubva tafona zvekare mamuninduna wakatipa feedback kuti Mainini aende kodyara futi tikati komadyara futi kumunda chii chiri kuitika zvikanzi ndakaona makakorera kuuya tikati maida kuti isusu tibve kuharare tiwe here kuna pamunijona ariko takaita dare tiri pamwepo makuramba muchindodyara vadyara witi yavo kudaro tikati tokupai witi yenyama dyara iyoyo totora eka bhosi muri kuziva kuti zvamaita hazvo zvakawirirana tokudzosera witi yenyu tikazonzwisisa kuti right ngatichingovasiya dii vakohwe witi yavo tikanzwisana kati witi ikaibva handichaite korima futi handiti ndokutanga edza dzimwe nyaya dzimwe dzakaitara dzimwe haitidzi rimwe zuva dzavaitaurawo vakuda kutsvaga nhongwa dzakawanda handiti saka problem inenge yakuende koitika ndeyekuti vari kuona kuti tiri kunzwisisa hatisada zvehondo pamwe vada kuti provoka tisi kuziya izvo zvavari kundoita tiringoita sofu nosaka mbona nhasi kunotauya pano witi vakati ndikangobvisa witi ndikubva ndaregera wabvisa witi yayo pamunijona vadiridza titi varime mangwana kwauzwanzi vadyara futi vapinza munhu so nosaka tiri pano so iwe nyaya iri kunetsa ngekuti semunhu wanga akarambwa ngakapoi muri mumusha kaucharari ingozi mumusha kuti munhu akarambwa odzokere mumusha mukaona dozi ndiri chirema ndakapondwa mukaona kana richard urapo chirema rizvirema zvese hapana usina zvake mumusha zvinoteera asi munhu ururambirapo zvakunange isusu zvichamba zvakabata isusu iyo mhuri yavo yakapera kuti yese mukabvunza kuti iyo Mainini iwa uripo here unotibere apa iyo acho unotibere uripo here hapana akaenda audoti tichifa manyika kugari pamusha pedu tofa ngotisayari chifa mambo topera dzina repadera topera here mapedza modai kuti tapedza ndiri kwawo nguwa ndaona itizwe chimangarirwa nofunga zvemamangarirwa panapa imwe akuti kuzvishandura muchiise volume pamusoro ichangamiri nedare rese repano maende mberi apanganai
pamusoro apanganani baba muridze mwana abere ndio akadaidze munhu notenda ngoni mwakazwe mwana ndasungwa azimaonera pamwe chuma chemuzukuru nekuve zvidatambudziro taurai pamusoro ivadare nese makateerera ndingangoti muchidimbu kutanga kwende paabere handi kutange kuendapo ngekurwara kwaatete ndaisimboenda ndichibatsira kusvikira nini auya abere ekwabumba akauye kumba akamboshayana akazombouyahe ngekuone situation yanga iri kwaRebeka akazoone vakomana vakauya achiti abere ati kwazi tirude munhu ochengete ikoyo asi taona kuti imwe maini ndi mwakakodzera asi ndakangoti hazvina mhosva kana panowawa kana panobaya ndinopinda ndakagamuchira mashoko awo ndikaende paatete ndakapedza svondo ndiripo ndobva ndadzokwe kumba ndisikazivo kuti abere achade kuuyawo auya akatsvaka nekumaeka yakati munhu wetakaise kumba hakunaba ini ndanga ndakwirawo ndaendawo kumunda kwaabere taonana kumunda kuya akati mwandiziya ere ndakambonyepa kuti ho handina kukuziya izvi zvazi handei kumba ndakasvike kumba vakabhuya zvazi Mainini ndakamuunza panapa chii chiri kunetsa sezvo musi kugara pano ndakati hapana munyangwe ndikanyataura zveshe wandakasvika pasina chekudya paatete ndikatange kurikicha kusvikirawo mwaka wacho ndati totangawo kurima vakuzuzwa vakati ndinode kuti mugare panapa muchichengeta atetenyu handina mari yekukupai chendinokupai munda wekuti mushande muchindya panapa naatetenyu Richard wanga asati aite zvaaita zvizvo asi action dzakanga dziri kuoneka mukufamba kwake ndakagara paya tagara vaiuya iwa Josephat aiuya vechiona Maini nawo zvadaro vakarwara atete kubve paya pekukwesha vakatange kurara kana kumuka vasikachakwanisi zvese ndini ndaizviona kubvire pachikafu kana vakaradzikwa kuhospitari ndini ndaiorareo kusvikira vakarwara Richard wakarara kuhospitari ndifunga tokaite kana kuti 3 weeks ariyo ndini ndaiorareo naRichard kunyangwe mishonga imwe yaishe taibatsirwa ndibaba Joe nababa Prudence nana Kumbirai nana Nometa ndivo vaitenge mishonga iyoyo kuti Richard aite zvaari izvozvo asi ndinoti imomo pane chimwe chikamu chakangosvikawo kwandiri ndakabatikawo semunhu wakawandirwa ndakaenda kwendakanga ndaendawo kwendaidikana svondo iroro ndofunga ndakapedza svondo Richard ari muhospitari pendakandopinde padhoo ndakatukwa ngeumwe murume wanga arimo wairwara azi mbuya mwakaise hoko ere mune kuti musawane munhu anouye kuona Richard ndakati handisi kuziyawo akati mbuya ndiri kukumbirawo ngemwoyo wenyu wese semaitire mwaiita kuti chiro chinozi dhodhi hakuna munhu ochida ndiri kukumbira kuti mondichengeterawo Richard ndapota ngekuti zveshe hapana chaikwanisa kana kugeza kutomugezesa kuti aoneke basa kumugezesa hapana zvaanoita saka zvadaro atete akafa afa stiri kunyangwe vainyataura atete asi vaindoti munhu akauya akati wandoti zvindibve vauchinoti zviri pano mwana wabere ende ngezviri pano mwana wabere ngekuti zvinhu zvose zvaakubuda toro ndiri bheko akafa dai ndinototi dai anga aripo achizvipindurira ega kusvikira iko zvino ndakarima hoho koroni ndarime koroni
vakauya vakangoita saizvozvi avakatanga ndiwo baba nacho kuuya manheru akataure zvevakataura vakafonana nemuzukuru Richard zvakandozi paiwo Richard wacho tizwe kuti anoti kudini. Richard uyo wakati munde kuti ndirarame ngei zvikazi tinokuchengeta zvikazi Rebecca na Roina akasiyana papi Abere akabva atore foni akati wakutosapotani atetako unoende kotsvaka babako. Richard wakatore nguwa achitore mafemu zvekuti haadi kuzwe masoko anogare pamwoyo ngoti unonga wandofemurika zvekuti ndakangomunyaradza ndikati aiwa ndozve zvinoita pandiri ndo peuchanga ndinewe kunyangwe zvikanyawo masei ndichaidza ngepi ndinogona asi wakati asi akude kuti ndife ndikati aiwa haufi haumbofi chinodikana ngechekuti usachengete pfungwa mumusoro ndozve ndingataura pamubvumo ipopo vakataura asi vakataura vakati tinozozviona musi wenyaradzo kana nyaradzo taita tochizopedzisire chinyi nyaya idzodzo saka hazvina mhosva amupinduraniba saka neizvozvo zvakabva zvakanzurwa zvenyaradzo dziya vakabva vakutoti taakude pamunda tiri kuda nepamba ndikati kana zviri izvozvo ingani mwakaziuya ikuno ndiana sekuru zona wani mwaindoenda kwana sekuru papasina changa chakashata mwaiwira nemune zvakanaka zvekudai ngava vakangouya kwana sekuru ikoko pamwe zvakakutoperere kwana sekuru ikoko tisina kumbotozoya kuno nekudare taitozoya pamwe tatokonana kumba asi vakati ana sekuru hatina chekuita ndiwo hatina chekuita ndiwo iwo ndo anofanira kutotitsvaga asi pakanga pari kurwara Rebecca vakanga vachikwira vachidzika vachitsvaga inini vachitsvaga ana sekuru saka ndinoti aiwa hazvina mhosva anoziva ndishi kuti zvendakaita ndakakanganisa ndakachengeta Rebecca ndakakanganisa abere ndakakanganisa shumba ndakachengeta bere ndakachengeta aiwa Rebecca bere ndakashaisha musapindurana ba ndakashaisha taona mukuembere kupedza ere maiyo kuembere kuatende kuti ndakatadza ndakachengetani mai vavo ngomira yamusati mwapiwe mukana babe kuti atetana aya tazwako mana achitaura kuti pakabviswa zvese mari dzakanga dzakasarira zerora and so on atetano ndio akanga akarorwe kwabere akarorwe kwabere imimi naatetano muri ani nani ndiri mwana wehanzvadzi hanzvadzi yekwabere yatetano atetano akanzi hatichamudi pano chiendai ndekwabere imungwa kuchouya kuchogare pakanga pakarorwa atetete tafa akaana kutanga ngekufa atete orwara before kurwara aitirana zvakaitirana nemurume wavo abere acho aroni kwakusvike kurambana arambana ndokumboenda kwakaitani kwakaita mukadzi atete avo aya kuti aya baya wamboende kumba aende kumba ndopanozo pakapfiswa neduro ipopo kwakuzowe kupetuka kwakuye kogara futi arambuka kwakubva agara kwakutoaka imba yamunoona iripo iya murume atofa kwakutogara ichirime minda yavo iya zvaindorimiredzana nawo makenzo kusvikira imba yayo yatoakwa aripo atetaya kwakusvika voonde kotorwawo ngenguva zvatiri kurwara kuri kupetukwa apa uko ndio vana abere kusimuka kuti regai totorani ayo achengete chinyi akaenda kokumbira ana abere kukumbira ana asekuru tachengeta maini avo yaya angarambwa aya pambapo ndana abere
Wakaende kokumbira kwa Ndia. Ndini na Josephat Wakaende kokumbira kuti amushamu. Airambira hapo. Makaende kokumbira kana makamira. Atakumbira wana sivyo. Makadzoka iko ali. Papa mvumo mwakadzoka. Shangamire sorry. Pamubvumo. Uyo ngataura takawira pamubvumo. Sabu kwa emamina sabu. Darati. Ani vantu zvosiyana mutabi. Pane zvintu zvitosiyana. Nyaya iri apa kako. Ngekuti kuti abvepo. Pamusoro tsanga. Nyaya yacho basi. Ndiyo ndogurwa pana. Ndo nyaya iri. Ayanga kabvumirana kuti muna January modini moenda. Ndikuyeperero ina. Muchova mati kasi no mirai mozoenda April zvenyu zvese zvadini. Makohwa mai. Wangori kuita. Aiwirana. Asi kukumbira akaenda akakokumbira. Pamusoro. Aizopinda mushamwe kuti tisingazi kuti achengeta hama yawo. Warambire pambapo warambire pamusha penyu imi baba kafa aripo achirambira apo aditi isito zigona kuti atise munhu zairema kuti toenda totakura here kuti zve violence tobvise munhu itangoti siya munhu ngagare tikaita pamusoro pana ane maonere madhimzi anosiyana. Inini hangu chendinoziya isusu takakoramba munhu kana uchinge warambwa ukadzokera the moment yakatanga kuise foundation uchiziziva kuti aya mainini akarambwa apo akapo asi pamba apa akarambwa makanga muri igore ripire mukutaura ngezvo tatichakatsonga isusu pamusoro pazimba yacho vari kuti akavaka baba vangu inini akatenga material building material yakayakuna tirangani zvemuti mnavabamuinda anhu abarwa akawanda aya ari kuti baba wakafa aya ndimainini anga ane murume wawo naanawo aokore nhaka yepamainini sei pamusoro mainditaura kuseru wainge ari muroora wekwabere mbuya vedu ataiziva ndiribheka wanga akarambwa ndisekuru angu aro ndiri mwana wawo anonziwoziya munomuziya here mi baba vangu ndiyo first born kurambira kuramba tinongozi bere ibere dzinza resa zinoti kwabangu ngozi aibati kwabamunini chete inobata kwese pamusoro Rebecca bere uyu haazi kubara ne akafa isi okay Rebecca bere wakabara ana mutape ana akafa tofa futi ana afa iwawo fani wakazowa izi base ndiye wakabara Richard ndiye muzukuru mumbara ya Aaron bari zvinezvi ndiye wasara chete muimba ya Aaron iyi ana ese kuberwa ndi Aaron ese apachini Richard unoshandisa nemekuti anu bere sene nekuti sene maina tine basa iropa unogona kuti chimuti stand yanga yatorwa ndimukonya ndakaihwina sene shandise sene tobvota ari sene yakati bere ine sene yakati bere ine sene ndi mwana wa Hosea pamusha pababa wake iri pamusha pacho paigara ningirikini wakabarwa ndiani imi pamusha penyu kuno munoda uri papapa musakuchidzira zviro zvisizvo ibibi munoda uri papama nhaka yaHosea ndo nhaka yaHosea ndi baba ndisekuru wangu chirema chatorwa zviro kune munda wekwabere ndiri chirema futi ndirichiremamhaka ndiye muzukuru wekwaberi tiri vazukuru wokwatinobva kumazisekuru akutaura uko rukapekota varume badare give them order sinukai kutaura kuti awagari kuita pane nyaya inenge kutaurana akamboenda kusei akakumbira kuti ya muchengeta atete arwara pane musoro wenyaya pamusoro ndo pane musoro wenyaya
Dzokera kwemakaenda kukumbira. Mozwa zvotara sekuru panganayi kuti anotichi. Because makakumbira akamusipa musoro pamusoro itsangamiro mwakumbira padzare ng'ombe ndingokumbira nini kolima mukumbira mwenda naro mwapedza padzare nyingi pamusoro itsangamiro ino condition yoda shamwari pamusoro itsangamiro pamusoro ininika kuuya kwendaitaka ndakandisingafungiri kuti anabere ari akanga mangari hanzvadzi yangu iyi ende futi anabere muri kuona ari apa handiyaziba iyi muri kunyasozizwa handiyazi ende futi akauya kumba kwedu iyova ava muri kumhanya muri kunyasozizwa muri kumhanya ende ndakatomumirira mari yenyu yakanga itori yekuti tamumhanyisa kumurikita maningi ende kobhadhara mari kucation uwo mwana muri kumuona ero simukayo muzari simuka kuti afambe mwana ndinda mutrena uyu muri kumuona ero mwana wawo simugezesa ndinda mutrena mwana kuti afambe dzakafambi boko imo muri ude munhu wacho asi iye uri apo kana dhora chairo tune zviro zvavabairi iyo hauna weka ere hauna weka ere munoti munozoka berere kwenya munaika ere amuna maika munoti munozoka berere zona na zero munoti munozoka berere zona na zero munoti munozoka berere amuti munozoka berere ngati zona na zero wakati makuwa teme kutaura sio zozoka berere saka inazo imunombotonga zozoka berere wai chizwai ebaya sekuru Noah pepe akasimuka akati chi musitade ndiko vakanikopangiza kuti atete andikocherwe bwandani vakanikopangiza papa isi tine petinoigwa isi vakanikopangiza kuti Mainini Rebecca kaipapa ndiani ukachitange guwa yo inini ndati wakatange guwa ere akapangiza ndiani sekuru Noah akati baba akafa ati atete atiri kuti aikirwa kwabere ndoyakirwa kumba kwedu mukaramba imwe munaaramba anoikirwa kumba pawo kutonga mushawaji wamona ere mwana uyo kasimudzapo munoidire kuti unozi Richard unozi Richard panganai mubvunze pamusoro itsangamiri isu nyaya yatawira kunoku ka kutaurika kuri kuita patakabva tikaite kunomuona last week patatiri pano tikanomuona tikati maenda kudyara futi chibage problem ndei zvikanzi hamuna kuenda kuona ana sekuru ndovari kuti murimbi ari muchirima here zvikanzi izvo tinodzokera pamubvumo wakaitwa une audio yatatoda kuplaya panapa dai paine nyaya dzose dziri kwese vangadini vakazvitaura that very day Richard atatoda kumutorera zvinhu asitoda kumutora zvinhu kana imba yacho yekuti iripo asi kuti kuda imba handitika tatirungoda basi ndekuti varegedzewo musha wekwabei madzibaba edu akatadza kuabvisa mumusha medu vakuda kuramba vachidzoka vari kutanzi toda kuripwa masoko ari kutaurika mumastreets ndekuti tanzi munofanira kuti bhadhara takachengeta mbuya Rebecca vakachengeta ihama yavo ini ndobhadharwa kuchengeta pamumunini wangu ndina here ndobhadharwa kuchengeta pamumunini wangu pamusoro ingopindura atete kupetuke padere yanya suspense akauye pamba pedu iwewe dzoka panyi pambapo ndaroni ere waidarana atete anyatetecho ndiwakadzose pambapo imwe musikazirira kuti musikazwana nini atete enyu idai kuti akafanya pamusoro mbuya ndiwakadzose pamusoro mbuya uya mborapa ava Mainini mbuya chimbomirai nimboreketa chimbomirai nimbotaura gariba iyoyo yanokonya chimbonyarara izvo nimbotaurawo mwanangu mwanawo isimuzwa ngehenza mambo wacho ngoti mwanawo ukamusimudzapo chavangu handikutere kuere mbuya handikutere kuere kumba kweduyo maruzatsi ariyo dzimba dzaro nekita dzakuwaka akuda kuenda hepambuya bere akawaka imba yake
pamushapani ebona Richard imba iya imba atona chekutazvemba isu imba kachinoshamisiresi apera akandishaishira ndakanga ndaramba nemwana wangu ndakati atete tunatochengeta pano kana azofa nende pane ana pane ana awo pabere paya ndinokaiswa bere wacho aende pakati pane awo zvaitaura hatisaide kuakaniza bere nhasi unobere uiyo kwadumba wakati uyu unoende kwaurimeekaroni ndiko kuti achengete hama yangu neyanyu aripo namasinomarekubhadhara saka ngari munoenda nemusiku pamba kacho zvinoreva kuti izvoni kuna bere unopfuurako regai tiplay recording yatinayo madini kuwadaidza ndiri ndio baba yenyasara madini ndio baba yenyasara madini kuwadaidza maonere ndiri kuita inini ngeyekuti munonga mwatirumbei nyara dzo ndazwa kunga munoti hamusati waita hani muri kuona ndope ndiri kuona kuti munonga mwatirumbei dai muri kuti mukugadzirise kwenyara dzoko muri kuita ku awo anonga ari paru andoripo hatisi kutaura mwana wangu munyaradzo muyo ndo munonga mwakuchidini manje ngoti nyaradzo munoda kuita muri pamwe pakuti nana sekuru izvozvizvi mwakuda kutange kupatsanurana manje mirai ndinopedza mozopingurazve handiri kumubatsira were pamuono endaita mozopingurazve handisatiba muri pamwe pona anasekuru modai mwakuti anasekuru chichitotorai zvenyu isusu totore zvedu handiti muri kuona ndokuparana kwendiri kutanga ndataura mapaswa kuzoti chiuya tiite nyaradzo munoita se nyara ende nemumwe munotozvidzai muri kutaura ngechianhu zvezvo chianhu chirimo nemumabhuku ho chirikufundiswa kumasikuru chianhu ichi imwemwe mwaite nyaradzo panyaradzo paya mochidaro vanasekuru taita nyaradzo tapedza ndo pamagumo apo tochidini apo nemwana wataatakakumbira uya anasekuru mwana taatakakumbira ho asi basa rake ndo pamagumo aro apo mwana chekutenda ndicho kuti chiripo kuti kuri kutenda ngemuromo basi motendana ngekuti mumwe muri kuita apa zvizvi tichiona isusu nemazire tinoziita nyaya idzi hakuna ba pane anhu anoti akakumbirwe chiro kwakunze muromo wacho gedhu mwazwa uri kutaurwa uya waperaka saka ndoende korimawo hengei unofanire kundiisirawo muromo munyowani muri anhu anoziya apazwa here ndaakututsira hepamberi muromo wangu yo gedhu wakumbira uripo wapera wakuti ndoende hekotengera here ani muri kupazwa munhu wese une pfungwa kana dai asina pfungwa munhu waane pfungwa mazuva ano ndipo panonga muri kuda kugadzirisana hatina bakuti wo tandoti hatina onei kuti timutengere muromo ani muri kupazwa muri pamwe pona anasekuru imwe chionane kuti muri pamwepo muchido ani muri kupazwa apa nyaradzo hamusati mwaita angaida inini nonodai matange nyaraari kutaura papo kuti akapedza mare ndanga ndakati unzai 250 echezvati chindipai 150 echondipe 100 zvaari kuda kwechosare 50 saka izvozvizvika ngaandipe 150 yacho ite 200 tafonera mbuya ndati ndipei pano vari kuramusimudza masoko vari ndipei pano muri kumhanya futi pano pacha ndine mari yandakasirwa nambuya mutaurira muri kumhanya futi pano pacha ndedzoramba dzichindobuda dzakawanda zviri kunzi ndine mari yandakasirwa timbuya aribheka aitaura here muno aitaura here muno kuti kune zviro zvakawanda zvikuda kuvhingaidza taka tiri kudai matauro anga ari kuzwa ngaarume akuti dai yaidzoke kuti munhu umwe akakumbira mwakumupetudza ana sekuru wei taka takambomukumbira hama yedu apa china maende yedu akashaika mwakaita mwakambotipe munhu wakatibatsira nguva refu munhu wenyu uyu mwohenda manje kuti aine chekutaura aya kuti ane mari dzakasirwa ndozvozvo kubuda ipopo zvabuda ipopo zvondouya kukona kuti kuye kwamutape
ndopati kutende kumupa Dore ndakatavhurika vakatari kuchine pachine zvimwe he zvinodiwa amwe sekuru akataura kuti paripo vakatobvuma vakati no tamupa grace period play audio yakati pamvumo yacho iripo ina abere vacho vari kunzi izvo ndo vakatopa that judgment abere acho ndo vakatopa judgment iyo tikauya zvekare muna January aripo andi phone yao iripo iyi tinokwanisa kuprayer record yacho ndo vakatopa judgment yacho kuti varime kusvika vakohwa April ndiwo abere acho tikatouya zvetiri kuharare tikadzora tikaenda tinatonzwisisa pakanaka ivo kakutora pa saka tikuti aya kana akazimu kusvika muna April chichi munofanira kunga mwapedza mwamunzomira hatisida kubvisa shoko rekuti zvibunzi abera hapo nge abera acho ndo akapa judgment zviri kuzika zvomutaura zvezvi but ishu iripo ere ngekupetidze mudziyo mwakakumbira kumba kwawo kuti aine mari dzari kutaura zvo ndakazosirwe mari tiyangana ngehama yanyu kuti zvinobudire ikoyo zvozve kuno kumambo unono zvakubatika kubatira chiro chemunhu une zvauri kuda munhu wabatire mudziyo munhu romusha wemunhu chiri kuitika apa iki chekuti anabe semakumbirire mwakaita anditika chazotero mashure zvomuchatero mashure nditi yes mosvika moshinde kunana sekuru kwamakakumbira whatever wakaendeyo ambomira mbuya tizwe zviro panyaradzo paya zvinonga zvaite kure muchapari kutaura aitika ndauya nemwana wenyu achiri upenyu uyu anditika kuti paine vakutaura kwakutaura anochizvisimika kuti nyaya yenyu basi ngekuda kuti roina achisimuka apfepa ndiroina basi asi ndotakure imbaba haasi kuya nayo poba makaakumbira izvi zvaakandoita zvezvo saka ndinomukumbira imimi wakasvike kwana panganai mutakura kana nhasi mangwana ana sekuru itadzoka munoti ana sekuru ana sekuru itadzoka mushumo wedu tadzokesawo kunda wenyu tichizorwa ngeminda yemangwana tokuzorwa ngeminda funa chichemo chenyu chaicha ngechekuti ronya adzoke kumba kwako saka unofanira kudzoka murunyararo ana baba acho ogashira matorere takaita tamuona mwana wedu hini haisenza papa ningini baba haichengete paberepo ndinonga dzaa next chapter idzo ngodzichadzoka dzinondodzoka kudzoka dzinodzoka hatigwiri nhasi but ndogurei basi by all means they just don't want to live ndozvavari kundoda kozitauya kwamuri mutate munoziya nhoroondo pakaite mhuri yaAron ndokumapere mudotite isusu madzisabhuku enyaya anga aripovachipiwa this declaration vakatizvo April vanongaenda tikapisa mafuta kubva kuharare nemhuri yese tikaenda kwabumba undira kwamwe mukuru Joshua vakabvuma asi ungopokana ndizvo vakati vakuramba chapari chinotenderera kuri kuti madzisekuru ane zviro zvaanoda anozvitaura sachikatora hama yavo yaenda kwavo musha wedu wose uri pauri kune zvaanoda anotaura vaina ivo anotaura hama yavo voenda naye wosiya musha wekwabere nemaeka aido ariko kune zvavari kuda kwetiri votitaura kuita kuti vachirimo mumusha mabere ndopane nyaya because deadline yaiti April vanofanira kutakura zviro zvavo dini oenda sati kuti no kana kune zviriko musariridzwa iriko zvakafanira kuroora handiti munhu aupedze kuroora kamwe handiti asi unogarisana munotaurirana asi kuramba kuti hatichaende because pane misha pane maeka ngavatore hama yavo dini voenda votora zviro zvavo zvavaroda kutaura simple zvapere pari kutaurwa apa muri pasina mbichana padoko muri kuzi mwakakumbira ngetsoka dzenyu mukakwende kwana vhakacha kukumbira munhu uye mira
Uya mutibatsire kupepe hama yenyu. Ngoti hama yedu basi. Mirai. Aiwa, mirai. Imumu mwakakupangizirwa ndiani ikwana vakachi. Vakati mayenyu. Tangamiri dai kumeni mbo player audio. Ngekuti musatire goti this player audio. Naona patamzwa na mafoni apa. Why can't we play the audio? Peketi mbo player audio. Let us play the audio. Musapo wenyu ngwa kuplay. Asi tiri kutaura kuti imumu pari kumunetsa ngepekuti papa mupetudze kuti muzenu atotombozwa audio. Kwabera pamusoro baba tinoziya mumusha tinogona kuita baba weta ndizite white oregera kuenda kuorora wotuma mwana mudoko kuenda kuorora Rebecca awazi wakaporambwa obva adzokanika Rebecca wakatora maeka ana baba enyera akomana iri Wakatora Iwe unorwara ere iwe. takapedzera kupi andirwari baba angu gonzo baba angu akafachira maeka ere baba angu babambo mukuru paradzai samuel wakafachira maeka wakafachira maeka ere sadoti janyira janyiriro I know my rights garai pasi amutongo muchakupa mukamba musayizitare mukore mukoyirwa mudare mwiri mwari uri kumbirirani musatonge musayizitare mwamukoyirwa dare nire wazvizwa gonzo auya mbuya bere manje achakagwinya hapana munhu waitaura ngemaeka ayaba 3 acres dziya dzese akadzirima dziya dzese kuzouya kwakaita kuonerwa chirima futi muyamuya mwana wambuya bere aya airima ese hapana munhu wakanga achitaura ngezvazvo mukona ndiwo aindorime minda yese minda yazouya akomana yamanje babangu izvozvo anga ari chimiro ndizvitabangura kuuya kwakaita baba awo aya asimbotsike tsoka yamukara kurime mumba kana waizwa baba ake kuti aitadza kurime munda iwowo ndokurambiswa kwaitwa maeka anga akanyorwa kuti aroni beri nhasi aroni ndiani pamusoro edu apeno kuti ndiani unonga wakurapo ndiani ribheka wakadini pamusoro ndati mbonzwa audio mai mama bikira sadza panapa uri mwari watombopafaza achamudapafaza pamusoro sekutaura kwaita kushasviki kudaro tanga tiri pakuonesane pakuti sekukumbira kwetakamboita Mainini nawe kuda kwebasa pamusoro sekufundira ngemusoro svikwacho kufundira kwetakamboita Mainini yawe kubatsira kana ukazibasa rangari pano zvino pasike pana gumo pakupedzisa tanga tiri kude kuzive kuti kunapo mwana ari kuharare akamirire kuzofinishini mutsvanini
saka tirikude kuzwaona kuti mararamiro here ekunga ari pano kwenguva itanende tozwe ariyo kaini tochizona itore masoko amweni pamberi. Kwenda amaina aya ndiwo anenge ari kuone kuti pane dambudziko right masvita sekuru mapinduzo nesi petambe zvote kuti amaina sekuru nguva inozvi chakati uye hatikwanisiwe kundoti paripo taikumbire kuti pagore rinoi vambodini vamboripedzisa kusvike mukurima tochizoti pamberi apo apedze gore rinoi kuti mhuri inonga iri kundouya ipano tochizodisimisana navo. wakasununguka ndoonoone period yako nechekutaura hanyara yapera mwazwa here pagumisire kutaura kuti gore rino richinga razopera tichizoone kudisimisana nawo. Saka ndiko kupetuka kweana abere takakumbira zviya zviro zvedu zvadini zvatinakira mudziyo wenyu uyu ndokutisimisana gore rapera. Saka muri kwadisimisa sei manje? Haina uchinja ba. Iri kuti kudini kuti gore rakapera ndokuchidzadzikisai gore ripi racho rakapera. Mwefana makatoendesa tasunda here totote violence murasiya imwimwe moti anase kuti tauya saka tauya isusu ndosaka tauya ari kumhanya mwati pamusoro mwati mudabambo babere aripo abere ndiwo anezwi riri kutaura vakapa jaji hatisi kupoka kuti jaji abere sekuru pamusoro sekuru mumusha mekwabere usapindira mumusha mekwabere tina adzimu yedu yekwabere saka munondibana pamberi pamambo kudai muchidzivirira mambo nondibana ko ndikazobana chikawana chinondiwana pane recording yaitika iyi itorekodhatore zviro zvisina kunaka pamberi pamambo muri munhu wakura sataure tofunda nepi mambo kana vachitara masito akadaro tiripo zvaitarisirwa kwandiri mutaro edu abana mukuru achidara pamberi pemutangamiri hatizvibvumiri wai muchida kuzvibana ukana uchidauka nemunhu kare uri kunyiswa wai fighting sekuru 150 chimbotarisai kuti anhu ari agenesis anga
just count. Munoyana mpulisa wa mambo. Apafuna kutoka Changamire bhanzi maritiite kaere chatitedze bhanzi rikagoda mundo yopetuka hekwa mambo ndimuchangamiri mamwati kudini baba acho chichitaura kuti zvidai ndiko kutonga baba acho anopuwa mukana baba acho chichitaura kuti zvidai tipedzerane munodaiwo imwe mwakutokanaona kwe toda kubanhu weshe zvinozonaka ndiko kudairisa msedairise bamani mwakuureba mwakuita mambo wacho atapedza chichiwa mugadzire zviro awabve mumusha mwenywa tazwa kuti kusikasvikiki munopiwe mupurisani mambo maurire mwaita mambo tauda kopedzese nyaya iya mushupa mambo uramba muchishupa nemakota chinonetsa manje pamusoro chinonetsa manje nyaya yaisoka inokaita madirector munoti chinozitoraitasiita kwamambo justice iri free anoda unobali pamute revenge ati mazwa revenge kuti wajaji tanga takawirana mari yakataura mari yangu yakati iri kugara handi imari yekurora anyabere isati yapera handi kuti mutongo wekundoti chemba abere mude kwende koite dialogue nanu aiwa muchida pamberi pamambo nebhevera dzamuri kupapana apa munobudisa chinopona here atinobvunza hangu munobudisa chinopona here mwechinondo zvanhu zvomuri kuita zvimwakuba kwawoye makumbirire mwakaitirana nasakuona mwakakumbire mune zvakanaka murudo kuita ashoma handi mhaka hatisi kuti handizvo makakumbirane murudo nasekuru wetauya zvitakambokumbira zviya tinotenda munhu wakatibatsira muzive wenyu uyu muzwe matauro aanoita iwo samuzwa kuti dai mwatotanga mwatoye kumba kwediwe pamwe asati zvisvike kwamambo tova totowirirana vagona ikona uitorera mapapana tipei munhu watinosvika naye takadzingwa zvisimbo ndirizoiti kana azodzingwa aende izvozvo izvi ochitaura kuna mambo takavaya zviya mutape takadzingwa ikonai tipei munhu wekuenda naye kandi toshitire uno tatopera akauya hekwamambo kukumbira kuti kuti aende kogarapo hino aindouya ega akayakatatu abere ndikaramba nemwana wangu haende babere munondishupire mwana akati mbuya woye ndapota hangu nasuya vakundondoroza kuende pambape hazina kunaka ndawe nyaya yapenenzerwa yasvike pambape munhu nousiku anditonga murikizo baba handitinonga murikitonga nyaya yekwende usiku pambape munhu munhu wemukazi waanendera iwo abereko kwende mwana wangu nousiku ndati handidi asipamba pawo ngauye masikati ekuya usiku pamba penyu musauya usiku musauya usiku endai pamba penyu pakachena ndokume muitira pekadaudaniai masikati pambapo vomvomvo haikona kuti usiku sadaruba ndaidisikandiita ndimi makanditanga ndakamboramba nemwana wangu nasiumakumundondoza kumurambira kwati handichadi kuvakana musaitani mabengi zvoita he mukwambo wangu iye wesikona mbapendi vechite noizi wangasikaremereki kuite mukwambo arore pamusa waindopenga aibikira baba ake sadza chiramba baba tisingataziya komana kuti makarongeka sei kuti musimudzeri gweka
modzoke pese pamba kapfa emakakumbira muri kuzviita rii muri kuzviita rii here chitori chanamira zvakunze mukuti sekuri mati 150 hamusikuenda nemari pa muri kudzokesa aiwa ningirikini no right mwana wangu wazodzokesa kudai ona ndachitaura kudakaguka waka chidipa uye kubhadharisa apo ndo pachipetutaura chakati kuti anga ati ndichiuya mufanira zero imi munoda kudzokesa uko aya achade kukirema zvawo zero ramozwapa tapazwe papo mutatu kuti timupe mhinduro paripo izvi zvemudari tinongasina kudashuruu tichambobuda tobatana nevamwe vatinosaka vari kunzi avapo vange varipo topa decision imwe chete iyo tochizodzoka he tomupe feedback taakuta sei taakudai kana muchizotipa mupurisa wenyu anenge aripo achiona zviro zvikuite kuitika chiripo ripoti zvakadaroko pamusoro chiripo ripo zvakadarokoko unobvapo here musati maite nyara dzenyu pampenyupo sorry aya zvifasteri dzeikeni imimi hamunoite nekuita nenyara dzepana ndingirikini ndipana uyo kuti mwechidiwe uyo ndisikadiweyo anondete zviro zvavo asi kuti mwechizodiwako mwechizobvuna kuti kudiwa saa nyarazo inoitwa ndimi inoti neswa achazobvunza iwe siyakadaro ngamubvise uende apanonga pasina kwachi ukwafumira yatiti tinoona chizotera chizona nani ikwabe good maite basa nyara dzekasanyaitwa chatoona chinooneka asi ndio ana sekuru ndio ana sekuru hatombovhurikama ngehasha uchazondowadawo neumwe musi zvinozopa munhu kuti hasha unenge wadziirirwa maningi nguva inonga yarebesa uchitovharwa pa uchinonzi nemagokora kudai takabve kure stand yakatorwa zamunoziva chakambe stand yanga yatorwa maeka acho takafaita zorima maramba kutumba ndiwe iwo akukutambotopa kuchema kuti kutoita namambo tochema ndiye mambo tirikochemera kuti pauchinyarara mambo ndi mambo apenzi pakuti ndi mapenzi enyoka weiwaro izvese ndi mambo unoona zvese pamwe ndi mapenzi tiri ana mambo tichataura acharongeka kutozisa ekwabera ari kusvikiwe nemwana atiperekedzeyo kuperekedza ngoti yanyaya yakuda muperekedzi yakuda kuonyanisa